Tulani Ruzive ndeumwe wevakadzidza paBelvedere Technical Teachers College vachiteedzera zvaakadzidziswa pachikoro chake. Akazotangawo zvakare kambani yake. Pari zvino regai timbomunzwa achitaura achitiratidza kambani yake tisati tapinda muchirongwa, apo nhasi uno tiri kuda kushanyira Belvedere Technical Teachers College iri muHarare tioneka zvimwe zvezviri kudzidziswa vana vezvikoro kuti kana vachinge vapedza dzidzo yavo ipapo vasangoenda kunotsvaga mabasa asi kuti ivo vatange mabasa. Nekuti kutaura kuno kwatiri kuita vaRuzive, Tulani Ruzive ava nevashandi vakawanda. Izvo zvinoita kuti nhamo nenzara zvinge zvichideredzeka kamunyika, mabasa achikwanisa kunge achitangidzwa nevanhu vakasiyana siyana, zvinoita kuti vanhu vawanewo pekunge vachibata. Regai tipinde muchirongwa chezuva ranhasi. Atambire iwo vari mumbere vanashumba vowe, atambire iwo vari mumbere. Kwazwai ndinoitwa Tulani Ruzive, ndiri former student here paBelvedere Teachers College. I was specializing in mathematics. So 2017 tiri teaching practice takafoma company yedu inonzi Superprint. So from 2017 up to date we have been doing printing. So we specialize in branding, large format printing, corporate wear. We also do corporate photography and videography. So zvimwe zvezvatinogadzira zvinosanganisira corporate jackets. For example, randakatopfeka iro riri tinodhila nemacompanies akasiyana siyana, mamwe acho anosanganisira Drewmas media. Tisi tunovaitira corporate way yavo yese, kubva kuma t-shirt, makepi, kuma corporate jackets, tisi tunovaitira. Zvekare tinogadzira mabhana, mabillboard, signage yese ingange ichidiwa pakambani tisi tunoigadzira. So isu zvatakanakira ndezvekuti before tadhila nemi tinoita site survey, tinouya tinokuvhizitirai kwamunenge muri nekambani yenyu, touya toita site survey. Site survey yakakukosherai kuti tinenge tichikubatsirai kuti ndezvipi zvingange zvichidiwa pakambani penyu zvinoita kuti basa renyu rishambadzirike. Saka site survey tikubhadharisei, tinouya pachena, then after that tokuproviderai quotation, then tozoita printing, installation, zvakasiyana siyana zvinoitwa pabranding. Saka mamwe products atinogadzira panapa anoinclude corporate pen, iyi yandakabata corporate pen, tine corporate caps akaita seiwaya corporate caps. Zvekare tine t-shirts, corporate t-shirts akaita seiwaya corporate t-shirts like this. Zvekare tinogadzira corporate key holders. It's one of the best tool in marketing, key holders. Then we have flag yebhora tinogadzira zvekare flag tokuti kana masupporters achida kunge achisupporta akasimudza flags tinokugadzira zvekare. Pamusoro paizvozvo tinogadzira
maflyers tinoprinda maflyers. For example, amuri kuona apa atakaitira Stallion Cruise, tinokugadzirirai maflyers akadai. Then pama corporate gifts tinokurudzira even maclients edu kuti kana ane zvinhu zvavanenge vachida kubrandiwa, not just kuti kutsvagirai then tobata kubrandirai. Maclients anogona kunge ane zvavanenge achida kubrandiwa. Ari mumberere vana moyo vawe vatambireiwo, ari mumberere vana moyo vawe. Sigare. Chirongwa chanhasi machiona ndofunga tadzidza zviri kana zvitatu. Vandadzi, imbotangai mazivisa muri Zimbabwe zita renyu uyezve kuti munoita nezvei pano. Zita rangu ndinoitwa Mazvita Njawai. Ndiri mudzidzi pano paBelvedere College ndichiita art and design. Taona zvamakarova mumusoro izvi zvinomborevei? Zvandakapfeka musoro zvinoratidza African woman. Ndakagadzira headgear iyi ndichiratidza uAfrican. Uyezve ndaedza kuda kubuditsa kuti ndakatora zvinhu zvakaraswa ndichigadzira headgear, nekuti mukati mayo mune chimuvharo chebhaketi rakatsemuka, ndochandakaisa mukati umu. Pamusoro apa ndo pandashandisa jira. Machira anga achitaurwa nevamwe vedu kuti avakagadzira, ndo jira randakatora ndikaisa apa, ndopandagadzirisa headgear ichi. Chinopfekwa here nesu varume? Zvevarume ndinogadzira zvakare. Asi ichi hachisi chemurume. Madzimai. Zvakasiyana pakudini? Zvakasiyana pakuti chevarume chinenge chakaita shape yakadai so. Then chevakadzi chine shape yacho. Kusiyana kwemisoro. Kusiyana kwemisoro. Ongo echipfeka henyu. Ndofunga muchiona vachipfeka so munobva matoona kuti runako pfadya. Vakangobvisa robva rwati pawo. Kunoku vandadzi. Mambozvizivisa zita renyu nai? Zvizivise muri Zimbabwe. Zita rangu ndinoitwa Talent Mvere. Ndiri mudzidziwo paBTTC ndichiito art and design. Ndikuona makangororo zvemucheno izvi kubva muhuro kusvika muruoko. Nyasotitsanangurai zvakamira sei? Muruoko randakapfeka iri bengo iri ndakatora chigaba chesupa skadi ndo chatakaisa pasi apa ichi, ndobva tazongoisawo bhidhi padenga pacho kuti wochinge chinoratidzikawo zvinenge zviri nayo. And then izvi kunesu vanhukadzi kozingoramba ndine chemuhuro ndine nechemuruoko. Izvi zvinoita kuti zvitiwedzerewo kunaka kwemunhukadzi. Tiri pachiAfrican papapawo zvinotiwedzereika kunaka kedu kuti tituonekere, because mukatotarisa panzeve pane kakala kari kubudikira, munakadzika nechekuhuro taane chimwe, paroko pane chimwe, saka kakuyevedza kacho kanenge kachiita kachingovandudzika. Saka isusu makombwe enyika munotigadzirawo twedu futi. Dai matotaura tatokupfekedzai chimwe chemurume chatakagadzira zvikara. Alright, ndiri kuona pane vamwe wakaweja zvakare head yakanaka. Ndiri kuona zvakare pamberi pavo pane zvimwe zvakangodaro. Tangai mazvisisa zita renyu motiudza kuti muri kuitawo nezvei. Ini ndinonzi Retina Hove. Ndiri mudzidzi paBelvedere Technical Teachers College. Ndiri kudepartment reArt and Design. Ndauyawo neachinoti makrami
hatiti seveprofeshoni vanongomirira kuti tosona machira. Isu tinozvigadzirira tega, tinosona neshinda, tinoita zvekuruka shinda tigadzira. Apa ndine kimono yatakagadzira neslingbag neheti. Izvi tinoshandisa kuadvertiser, like tenge tichitengesa kuti tione mari muindustry, mabhegi, makimono, maheti nedzimwe hembe. Tinokutambirai mose paBelvedere Technical Teachers College. Ini ndinoitwa Mem Katswara, Art and Design lecturer. Ndiri mumwe wavadzidzisi vanodzidzisa art paBelvedere Technical Teachers College. Tine zvakasiyana siyana zvatinoticha vana zviri kuenderana nekutaurwa naminista inonzi 5.0. Tine zvinhu zvakaita se vana vanodhaya machira, vana vanoprinda, vana vanoruka mabhegi, vanodhirowa, vanopenda, kunyora mabhana, kugadzira mawedding cards, mabusiness cards, kutora mapikicha. Zvese izvi ndo zvatinoti tinonyanya kuita. Program yedu yakamira yakadai, tiri kutraina vana vedu kuti vazoitawo maticha eart mumasekondari. Besides izvozvo tiri kuvatraina zvekare kuti vadzidze kuita mabasa emaoko. Hatisi kuda kuti vana vedu pavanopedza vaende kunogara. Toda kuti vana vedu vakwanise kushandisa maoko kuti vagone kurarama pavanoenda kucommunity. Tinokuchingamidzai kuBelvedere Technical Teachers College Art and Design Department. Zita ndinonzi Admire Chabuka. Kudepartment redu reArt and Design tine zvizhinji zvatinoita zvakanangana nemaringe ne5.0 iri kukurudzirwa mueducation system yatinayo mukati memakore ano. Mukati meart and design tine zvizhinji zvatinoita zvinosanganisira drawing, tine painting, tinogadzira mabhegi tichishandisa shinda inoitwa yo makrame, tine dyeing, tinodhaya machira tichidesigner zvatinenge tichida kubuditsa pajira. Tinotora zvekare mifananidzo maphotographing, tinoprinda zvekare angava mabusiness cards, mabanners nezvakawanda wanda. Ndo zvatinoita kuno kuart and design department. Ini ndinoitwa Chedza Kunde, ndiri mudzidzi paBelvedere Technical Teachers College ndichiita art and design. Ndoda kutsanangura nyaya ye5.0. 5.0 yakabva mu3.0 education system yanga iriko. 5.0 inotarisa nyaya research, tine innovation, tine community, tine industrialization, and then innovation. Tikatesa pa industrialization, tinenge chiti isusu kana mwana achinge apedza chikoro anokwanisa kupindawo muindustry, akunopa ruzivo rwaanenge akadzidza kunoko panyaya dzeindustrialization. And then innovation, takuti mwana anouya nema-ideas ake and then omaisa pai even muindustry momo pavanenge vachigadzira anoita come up nema-ideas ake, manew ideas pakuita zvaanenge vari kuita. For example, tati kunoku kuart tinokwanisa kuita pane iri kutaura yakanyanya yefabric printing. Saka ipapo tichiti mwana ari kuuya pafabric printing achisa ruzivo rwake pakugadzirwa kwemachira. Ruzivo iroro ndo runozoshanda futi pai muindustrialization, iri iyo innovation. Research tiri kuti mwana anokwanisa kutsvaga
zvinokwanisa kuita kuti ararame kana achinge apedza education abva kuchikoro otsvaka kuti zvii zvingaita kuti ararame asangozo anoramba akamirira kana kuti anorelaya nemasalaries. Unogona kuti woenda kubasa but wadzoka kuno kuart tinoita beadwork. Kubeadwork tinogadzira majewelries, tinogadzira mabag. Saka adzoka paspare time paya akukwanisa futi kugadzira mabag ake and then akutotengesa zvakutowedzera mararamiro ake anenge achiita. Achanyasi kuramba achingorelaya nesalary. Vari mumberere vanashumba vauya vatambire ivo vari mumberere. The final student of Belvedere Church College Art and Design Department. In the major need drawing good department kuno. So what I'm doing here, panapa ndu draw an elephant tusk. Okay, so ingori muga ndo farira. So this party and ndu draw is the most, it's the party no yanyo diwane vanu, especially when they drama portraits. So vazhinji vanotaura kuti tidrawero an elephant tusk. So panapa, that's what I'm doing. I have this piece and kuita. It's a piece like a old one near so it's for sale. Say Mari Papa. I'd say this piece is going for $200. So that's how I make a living. Saka pakudraw kwenyu muno measure muno price mari yenyu zvichienderana nemhuka here? Not really, but it depends on the time yangu yandoisa labor materials andoshandisa, because it's not just ordinary materials. We purchase materials like this pencil ipanabe, the charcoal pencil. They come in sets. In a set of 3, so it's $3. It's $3.33. So in other words, ukadraw iwewe nzou, ukadraw shumba, ukadraw tsoko, mari imwe chete yekutengesa. Now it depends nekuti size yebepa inenge ichidiwa. Ndoinozo determine the pricing. Size yebepa inenge ichidiwa. Say munakati this one andushan says A2. Munakati nduda A2. Ndotarisa time yandichaspenda on A2. Nema materials andichashandisa because it won't be the same nandoshandisa pa A3 and not A4. So now time yandichashandisa apa ma materials angu those no determine the price here actually. Panepa usina kunditsanangurira ndikuona uri kutora ningini yako pafoni. Zvinenge zvafamba sei papa? Right, say panenchitarisa ningini mufananidzo papa. Ndo download a picture pa internet, or I get a picture racho from the client anenge achida kuitirwa something. Anogona kundipa picture rezvakuda kuitirwa, over ati ndiitiro something like this. Saka ndienda kuchitarisa mufananidzo wacho from phone ndichiisa pa drawing rangu apo. Ende zvinogona kutora nguva yakareba sei kuti uite come up with a finished thing? Alright, say for A2, kana ndisina chimwe chinenge chindivhiringidza panguva iyoyo. For A2, I think within let's say 18 hours I'll be done. So tongote do one day? One day, yeah. In other words, tiri kuti isusu unenge uchigadzira about $200 a day. Yeah, something like that. Tatendani? Nyaude.
ndodzidza pano paBelvedere Technology College ndodzidza art and design. Ofu ichi panapa tiri kugadzira chinonzi chiframe drone weaving chazobuditsa chinhu chakadai ichi chinenge chiri kunze ichi. Saka panapa totanga tagadzira mawaps ndo aya anenge achiita up and down, then aya ari pamusoro aya anonzi maweft. Saka tinotora shinda yedu saizvozvizvi nengorudunira pambichana ndidemonstrate how to do it. Inenge iri double saizvozvizvi, saka toipinzira nepakati nepasinga payo yonokuzarikwa. It depends kuti unoda kugadzira chakakura sei. Unogona kusvikako kana palevel iyi kana pachinoperera apa tichisava zvimawebs zvedu izvi. Can I feel another? Then kuti izvi zvibude toisa noti apa pane double ngirikini apa tisa pane wep yedu nemawafs acho pakati pacho ipapo ndo patinosunga kudai toisa noti redu tokata. Kana tapedza then tozvistima mvura inopisa then izvi zvobva zvaita sei zvobuda. Unogona kuisa kana pamakushens kana ipo pamachenji chakadai wochisunira kana pabhegi zvobuda zvakadai pabhegi risina kana chinhu toisa ichi chedu ichi zvobuda zvakadai. This is frame drone weaving. Saka magadzira chinhu chakaita seichi chinogona kutengeseka nemari ichi? Ichi togona kuchitengesa kana $5-6. Because shinda yacho hayo iri affordable. Drewmas vatambireiwo vari mumberere vakomana vauya. Drewmas vauya vatambireiwo vari mumberere vakomana vauya. Drewmas vauya vatambireiwo vari mumberere vasikana vauya. Drewmas Media taking you to another level. Vari mumberere vakomana vauya vatambireiwo vari mumberere vanasoko vauya. Musha unaranga here. And I am learning art at Belvedere Teachers College. And right now, what we are doing here is called collage. Collage is all about kunamira my materials on a piece of paper or on a card box, which is different materials. And my materials are not on collage.
includes my seeds, sand, papers, rags, eggshells, nema beads. Ndaona ndiri kuona kunge mukadzi akatsiga Africa. Inomboreve chiko artifact yenyu? Yeah, this artifact, it's all about an African woman. Ndinoitwawo Sandra nemukuyu. Ndinodzidzawo paBelvedere Technical Teachers College. I'm in art department. I'm final year. Saka apa pa collage yedu iri panapa iri kumirira beauty of an African woman. Ndo zviri kuedza kutaura necollage iri panapa kuti ari kuedza kutaura kuti vakadzi vanofanira kunge vachizvishongedzawo kugara vari smart, kuedza kungotaura kuti munofanira kunge muri vanhu vari unique, kwete kungoti tinoramba tichingova vanhu vasinganyatsodzishongedza zvakanaka. Tambireiwo varimo mberere vananzuva uya. Drewmas uya tambireiwo varimo mberere vanashumba vauya. Sitakanganwa chera amaiwe musha. Ndokwasaimbose indoitwa Tendai Manjoro under specific Taruana talent na Belinda Ngoma. Isusu tiri vadzidzi paBelvedere Technical Teachers College tinorukawo mabhegi neizvi tichishandisa shinda inonzi macrame. Tinoruka zvakasiyana siyana sepamukona chishongedzo chandinacho ihembe nedress yakanzi kimono. Tinoriruka tichishandisa macrame. Izvi zvinotibatsirawo kuti tinge tinozvisumudzirawo mukati mekurarama kwedu. Tinenge tichitengesawo kunenge vanenge vachizvida. Seizvi ndine vamwe vangu tiri kutorukawo zvimwe zvinhu zvatakapiwawo maorders nevamwe vanhu vari kuda zvirukwa zvedu. Pashinda idzodzi tinoruka futi nemachairs anenge asasashanda, anenge asina chekuti tinogara. Saka tinotora shinda dzedu tichiruka kana vaenzi vasvika vanokwanisa kuona pekugarira neyo shinda yedu macrame. Tinokwanisa futi kuruka mabelts ekuti tinosungirira kuzvishongedza patinenge takapfeka zvishongo zvedu. Saka isusu ndizvo zvatinenge tichiitawo tiri pano paBelvedere Teachers College. Tinoruka futi netuma wallets, mabhegi. Tinoruka zvakasiyana siyana zvatinoruka tichishandisa macrame yedu. Alright, tochienda pamachairs enyu. Ndiri kuona macolors amakachuza anenge marasta, imwe yacho unge flag yeZANU-PF. Ayo amaonero enyu, asi isusu tasina pfungwa idzodzo. Isusu takaita tichiita nekala yedu yepanapa paBelvedere Technical Teachers College tinenge tino green. Pakuto flag yeZimbabwe tinowiriranawo nemiwo nokuti pamwe pacho tinenge tichikurudzirawo kumirira kweflag yedu ana black ana red kwazvinenge zvichimirira. Asi aiwa isusu hatizedu kunana rasta ichea yedu yatakaruka chiitira kusiyanisa maruvara eshinda dzedu. Arire makombwe.
ndodzidzawo pano paBelvedere Technical Teachers College riri kuart and design department. Kunoitawo zvinhu zvakasiyana-siyana. Isusu kuno kutichita zvekushanda nemachira, tichidhaya machira. Machira tinozoona aya anenge achizotengeswa like mazambia, macurtain, matablecloth. Zvese izvozvo tichizvigadzira kunoko. Saka tinonyanya kushandisa mucheka unonzi calico. Nekuti ndo wakasimba unoenderana nemapenzi atete tichishandisa. Saka tinotenga mucheka wedu unonzi calico uri plain, uri white. Toita isusu yatinoti isusu fabric printing. Yatikuti isusu fabric printing iye kuti isusu tichishandisa mapend ne design. Unocheka design yako yaunoda iwewe. Kamotif kadiki diki katoti small design. Wakacheka. Sezvakandakaita paper randakabata ikatori kamotif kawakacheka. Wotora jira rako iwewe plain white jira rako. Plain white jira rako iri zvinodipenda nekuti unoda background yakaita sei. Kana uchidawo plain kana uchienda kuti kugadzire pamwe curtain kana kuti tablecloth. Unesa yatinoti isusu background like tikatisa zvakaita jira riri panapa iri. Yatinoti isusu background ndio yaunenge uchiona kumashure kwesoko. Saka iwe unogona kuichinja kana usingade white. Wenyika mune paint like green kana yellow kana brown. Paint yaunenge uchida kuti background yako. Then after that wakadzira background yako utora iwe kamotif kako katata ka design akaunokata. Wochisa zvakaita pajira riri plain iri. Wotora mapende isusu kuno kutoshandisa nemapende aya matatu red, green, red, blue ne yellow atinoti ma primary colors. Then from this primary colors unokwanisa kugadzira ma colors ese aunoda iwe anogona kubuda ipapa. Ushandisa uchimasanganisa uchimamixa kuti abude makala aunoda. Watora iwewe unotora pendi yako yaunenge uinayo. Then uenda pamotif yako yawakata udara tinenge takuisa matakata ndinofanira kusara nedesign yechinhu chandakagadzira ichi. Ndinongera notoda design ipi iwewe kana ukadawo butterfly ndiwe zvinoenda noti kugadzirei. Ukadawo mhuka, ukada munhu ndiwe. Tablecloth ukadawo kana zvimafruits zvinoenda noti kugadzirei. Macurtains mamwe anenge achidiwa zvakaita kuma lodge. Unogadzira zvinoenderana kwaunenge uchida kuendesa jira racho. Mamwe majava mazambia unogadzirawo nari Zambia. Sei papa design makaita nekuda kwei. Apa isusu taigadzira curtain redu tichitarisa ma African cultures zvinhu zvainyanyoshandiswa kudhara like apa ndikati tine muswi neduri. Vamwe vana vedu vemazuva vachambonyanya kuzviziva kuti kudhara kwainyanyoshandei. Saka tine chivataridza zvimwe zvinhu zvaigadzirwa zvainyanyoshandiswa kudhara nevakuru vedu. Apa tagadzira Zambia like takagadzira iri rine mufananidzo iwe wedu rine muswi naamai vakatsiga hari yavo varapa. Saka zvichireva kuti pana amai ava makatanga mangogadzira like zvamagadzira nazvo duri izvi. Pana amai ava ndaamai varapa unototanga wadhirowa amai ava pabepa rakaita seriri zvatataura. Then you cut wosara nepicture yamai ava wotora futi paint zvandangoita apa uchinamira zvandaita unosara una mai vakaita sevava. Ndikadai so ndikazobvisa kudai ndinosara ndine jira rangu rakadai hari kangu kabuda. Shumba, oh, yeah, Tambireyo, Varimon Bere, Vagomana,
wakomana wacho ondo iyo tarira tsimba warotongwa unakatsiura tsimba wakomana tinoda rugare zita ndinoitwa Karen Moyo. Tiri pano pa Belvedere Teachers College inoitwa Arts and Design. Panapa tinoita inonzi bidding. Tikuita inonzi bidding nevamwe vamwe. Pabidding apa tinenge tichigadzira zvuma zvinopfekwa nevakadzi muchiuno zviya. Tinogadzira mabangles, tinogadzira manecklace, tinogadzira nemaheadgear zvakafanana nechino chiri kugadzirwa ichi. Apa tinenge tichitenga apa zvatiri kushandisa takashandisa jira tinotora jira chairo machira yanenge asara because tinoita inonzi reuse atirasi zvinhu zvatinenge zvinhu zvinenge zvasara zviya machira tinotora machira edu torigadzira into desired shape taigadzira kudaro tobva tazotora mabeads edu tichiisa like kana panapa pa bracelet redu iri ijira riri mukati takashandisa bottle drink takatora bottle drink repepsi riyari toricheka tobva tariputira nejira kunoko kunze tobva taita design yatinenge tichida. Chinopfekwa nevakadzi chetechi varume vanopfeka here ichi zvinongoenderana vamwe vanozvida varume zvine masaizi here kuti ruoko rwakadai kana kuti chinodhadhamuka ichi hacho hachistretch asi chinovhurika saka tinogadzira madesired shapes nemadesired sizes. Pane munhu anogona kunge achida size diki kana mwana chaiye anogona kunge achitoida tinomugadzirira zvinoenderana nemunhu anenge achizvida. Anayo ma-earrings togadzira futi nema-earrings edu zvichimecha nemanecklaces acho. Then amwe acho tinogadzira nebepa. Tinotora bepa redu tinorikata into desired shape yatinenge tichida kuti ibude necklace yedu yakaita seapa. Tinotora refill kana pen kana anything chinongoita kuti chipinde pakati pebepa redu torola bepa redu tichishandisa glue. Kana tapedza kana uchida kupenda unopenda kala yaunoda kana wapedza kupenda kala yaunoda wobva watanga kupfekera pa twine inostretcha wopfekera ipapo kutosvika watogadzira necklace yako. Izvi hazvingadi hazvo mari kuti unge uchishandisa mari tinongoshandisa mapepa aya anenge araswa aya tototora totomachekerera totogadzira zvedu. vari mumberere Drewmas vauya vatamireiwo vari mumberere vakomana vauya vari mumberere Drewmas vauya vatambireiwo vari mumberere vasikana vauya. Drewmas Media taking you to another level. Mumberere vakomana vauya vatambireiwo vari mumberere vanasoko vauya. Musha unaranga here vatambireiwo vari mumberere vananzou vauya. vari mumberere Drewmas vauya vatambireiwo vari mumberere vanashumba vauya. Sikakanganwa chihera amai vemusha arirai makombwe
Yes, I'm Cleopas Jerryman, Art and Design Lecturer, the LIC, which is the lecturer in charge of Art and Design at Belvedere Teachers College. What you've been seeing is what we are doing as the lecturers as well as the students. We are teaching them the skills in all the things that you have just been noting, taking note of Education 5.0, and we are saying that our education is heritage-based, which means we have to start from what we have, that the things that are found in the local environment, which we are putting into good use. Like you have been seeing things that have been discarded by people which they think they might not be of no value, but those items have been turned into usable things, functional objects that can also be sold. And we are saying we are not just ending in the sense that our students, we just impart the skills for them to go and teach, but we are saying rather than just teaching, they can also equip themselves with ideas and also augment their salaries by producing the artifacts that you have been noting throughout the video. So our students that also have to add value in the economy, as well as also making sure that they assist in augmenting their salaries, like what I've just said. So I think basically this is what you have just noted, and we are saying that all those who are capable of coming to Belvedere to partake this course, they are just welcome. We need people who have got 5 O levels, including English and Maths, as well as any other designing subject that you have. You are welcome to join this program. It's a worthwhile program like what you have just noted. So we welcome you all. Ini ndinoitwa Blacksedes Muranganwa, ndiri panapa paBelvedere Teachers College. Ndiri kudzidzawo ndiri kudepartment reart. Kuart tinoita zvakasiyana siyana. Pandiri panapa ndine yatinoti sculpturing. Sculpturing yedu vamwe vanongofunga kuti inongoshanda kumatombo chete, asi pandiri panapa ndine zvatakashandisa mapepa aya takagadzira fruit basket. Ichi takashandisa matowels. Matichinonzi chi? Fruit basket. Okay. Ndototora ndesa ma-apples angu. Ma-apples, mabanana enyu chero zvamunoda. Kana matowe. Chero kana matowe, kana matufu zvese. Kana netsubu zvese munoisa imomo. Ichi chinogona kushanda kana kumusha, kana muno mumataundi zvakare chinogona kungoshandiswa. Chatakashandisa materials atakashandisa apa, takashandisa mapepa. Kuart tinotaura theme yekuti waste no waste. Saka mapepa anoshandiswa pakafanana kana nemamagazine, kana mabond paper, kana manewspaper, unogona kutobuda nefruit basket yako yakadai izvi. Pane izvi sculpturing iri apa iyi,
takashandisa matowels, mabathing towels. Mabathing towels aya ndeaya ekuti hamune mashandisa zvenyu makuona kuti hatichakwanisa kuti ripukute mwiri wenyu kana riomese zvamune muda kuti zviome. Saka magadzira tunoita this sculpturing yevase, it's a flower vase. Unotora towel rako womixa pane pachida kana cement. Ukatenga bhegi rako recement unogona kugadzira mavhasi ako anokwana kana kuita 5 pa1 packet recement. Saka maitiro unoita unotora towel rako wogadzira dough yako yecement woisa mubucket. Kana waisa mubucket unotora towel rako worinyika mubucket imomo worisimudza. Paunorisimudza unotora rimwe bucket woriita upside down riri panenge pakakwirira kudai. Saka paunonyurura towel rako unobva wagadzika towel rako raunenge waburitsa mucement. Saka paunorigadzika pamusoro pebucket ndipo panobva pabuda mapattern ese akadai so aya. Saka unorisiya rooma. Kana raoma unozonge wakuzopenda uchishandisa chero mapaints akaunoda. Kuno kuart tine atinoti maspray paints atogona kushandisa like ndiwo atakashandisa apa. Saka unenge wakuzopenda uchispraya according to the own design yaunenge uchida yauri kuda kuti ibude. Saka pakutengesa vhasi rangu iri rinogona kundikostira $20 iri, then iri rinokosta $30, then aka ka fruit basket kangu aka kanyanyodhura zvako kanoita $5. Tinoita chiedza fundira tiri kuart and design, tinoita nezvokugadzira machira micheka yedu. So kana tiri kuart and design tichigadzira machira tine madecorator akasiyana siyana atinoita pakudesigna machira. Tikatarisa pane jira riri apa riri patable iri rakaitwa inonzi tie and dye. Tine iri rakaitwa tie and dye ribva raitwa stencil printing. Machira edu atinenge tagadzira tinomashandisa zvakasiyana siyana. Mamwe anogona kunge ashanda pamaketeni. Tikaita seiri ragadzirwa kuti rizoshanda seketeni. Tine mamwe futi atinawo akagadzirwa. Tine anonzi maoheng ari apa. Tatarisa iri rapo iwoheng, tine iri rapo iwoheng atinogadzira patinechita fabric design. So ndine vamwe vangu andinawo vada kuti vazotidemonstratera matechniques atinoshandisa pakunge tichidecorata machira edu. Ini ndonzi Imelda Kamambo, ndiri kudzidza ndiri pano paBelvedere Technical Teachers College. Ndichataura nezvematechniques atinoita kana tichigadzira machira. Pane inonzi tie and dye, ndo yambobva kutaurwa izvi. Tinosunga jira tichidhaya, ndisika ichinzi tie and dye. Then pane imwe technique inonzi batik, ndo yakaitwa pabackground yejira iyi. Tinotora jira redu toridhaya mukala yatinenge tada kuti titange nayo ite background. Torinyika mubucket. Tanyika mubucket toisa pazuva rooma. Kana raoma tinotora flour yatinoshandisa kubheka iyaya ndo yatinoshandisa kana takuita batiki. Tobva raoma pazuva taisa flour yaoma tobva takugadzira inonzi cracking effect. Totanga kuridhonza jira riya tichida kuti macracks aya abuda. Kana abuda tozotora pendi totanga kurisa pendi. Tarinyika mupendi tonanika futi pazuva rooma. Kana raoma tobva tazobvisa jira flour iyaya nekuriwacha. Kozoita imwe inonzi sun resistant. Sun resistant tinoita kunyanya pabackground. Togona kushandisa salt. Ine matypes akawanda. Pane mashizha kana salt. Kana iri salt tinonyika mumvura mudhai yedu yatinenge tafunga kutanga nayo kuti ite background. Then
torinanika pazuva tomwaya salt ya inooma iri pajira. Painooma iri pajira pese pane salt panosara pane white, ndo effect yatinenge tichida, salt effect yakadai so iri kubackground chete. Ndo matechniques atinawo. Saka memuno itina vachati ratidza kumixa kwatinoita macolors. Nzilo itinahove ndiri kudepartment reart and design. Ndinazvo zvakawanda zvandiri kuda kuwedzera pane zvataurwa nevamwe vangu, asi ndiri kuda kudemonstrata kuti tiburitse macolors ekugadzira machira edu sezvakaita apa. Hatiri kuda kugadzira macolors acho tichimixa. Kumixa yellow nered. Takafuta kuwana drink bana. Kumixa blue neyellow. Chaurisai. Kumixa blue neyellow. Tichiona titoburisa color yellow. Aya ndo macolors edu ataburitsa. Apa tamixa yellow nered. Tobataburitsa inenge orange. Apa ndo batamixa blue neyellow. Totaburitsa inenge color yelemon. Katakuda kuchiisa pamachira edu. Right. Kana tichigadzira machira tauda kuti tidekorete machira. Chekutanga chatinoita tinotora jira redu and then tobva tariwacha. Patinorowacha tinenge tichitry kuti tibvise starch kuti jira redu risasara rakaita sei rakaoma. So tine matechniques atinawo atinoshandisa, mamethods atinawo 2. Tine inonzi bottom method, tine inonzi sublimation method. Bottom method tinoishandisa kana tichida kuburitsa more than one color, and then sublimation method tinoishandisa kana tichida kuburitsa one color. So apa ndinoda kuti ndi demonstrate one technique ye bottom method. So tikatora jira redu tikari folder nepakati, tikari folder foot nepakati, tikabata pano pakati pakona, tikari regedza takadai so rinoburitsa tunenge tuma pleats. Jira redu ratinenge tina
and then tambotora tikati isusu kuart hatirasi tumarekeni itotu tinenge tuchitoda and then totutora tosunga jira redu patinosunga tiri kuda kuti makutaya tiri kutaya kuti tiburitse so matero atinoita apa zvakudhipenda nekuti isusu tikuda kushandisa macolors mangana kana tida kushandisa 2 colors tinotaya ka1 which means that tine 1 color apa 1 color apa toda kuti tishandise 3 colors so takutaya kangani ka3 takutaya ka2 kuti tibve tabuda ne3 macolors edu fana tushandisa method yebottom method kana tadai so takuchiaplya macolors edu pamacolors edu atinawo tine green tine red tine yellow green yedu aida kudemonstrate pakumix but payellow green tino isa yellow yakawanda mugreen yobva yabuda yellow green so apa nichatanga kuisa red kunoku then ndo isa green and then yellow green so that green yellow green zvikabatana effect inobuda ipapo zvinenge zvichienderana since macolors acho achinja so bottom method yenibata ndoyekuti tinenge tichidira todira pajira redu so tota make sure kuti jira rese radhaika hazvikwadze maoko here aiwa hamataiza hakwadze maoko hakwadze zvavo second color which is green patiri kudira apa tiri kuita make sure kuti macolors edu azonomixana achiendako nerimwe and then third color yatinayo now the next step takusunungura tambo dzedu dziya dzatasunga Papa, you must be careful kuti tiseta submission. And then kana tapedza takuchibhedenura jira redu. So jira redu pakutanga takabata o. Then nokwatakuta se kwatakubata nditi takuchiri bhedeni. Topande tabudane. This method inotiburutsira circles. Tikatasa tine orange yedu iri in circle and then pachitera green and then yellow green yabuda iri in circle. Zita rangu tinoitwa Talent Mvere. Ari paside pangu anonzi Manyezi. Tiri kuno ku art and design hatingoite zvese zvamanga muchiona izvo chete, tinotoitawo ICT. Tiri ku ICT tinoita zvakati one day but nhasi panapa tichaita inonzi PowerPoint presentation. PowerPoint presentation inotibatsira kuti patinenge tichidzidzisa vana pai kana kuti vanhu pavanoita meeting ndo pavanokwanisa kunoishandisa
pakudzidzisa vana inotibatsira kuti vana vasazoboikana nekuramba vakangogara chete, because inenge ine maslide show like kuti tichida kuita topic, let's say tichida kuita topic kunoku kuart ye-elements of art, zvinenge zvichishowewa pa like zvichibuda ari maslide show. Izvi zvinotibatsira kuti vana vanoita kamwe ka concentration, so havazongorambe vakangogara, because pamaslide show pacho tokwanisa kuma designer like kuti tikuda kuti ibude yakaita sei. Unfortunately ndine vanhu zvairi kuita but ndichataura kuti tichiona kuti tinoda kuti ibude yakaita sei, zvinenge zvine madesigns akasiyana siyana, even way yacho yekuti slide show ifambe like kuti tikabva pane apa tichienda panext tichienda panext, zvine like a way yacho yatinoshandisa, like pane imwe inonzi cut, kune fade, kune push, kune inonzi wipe. So aya ma-transitions ema slide shows edu. So I think zvese izvozvi zvitungori pane powerpoint tozongodzoka pane point yekuti zvinotibatsira kuti classroom ive active, vana vasazokotsire, because kungopinda muclass tongoramba tichingotaura like zvinhu zvatinongoita everyday, vana vanozoguma vakuboikana and havazofarire lesson. Saka apa patinoita zvepowerpoint tinenge tichitry kumboita spice up kutiwo zvinhu zvingewo zvinoti siyanei like nezvemazuva ese, and vana vanenge vakachangamukawo mulesson like projector inenge iripo, zvese izvo zvinhu zvekuti vana vanga vachiita sei vachinakidzwa nazvo kuti nhasi kulesson kwedu tine projector tichidai. Izvozvo zvinopa vana kamwe kakuda kuita chinhu. Thank you. Funga pazvinzwira muri Zimbabwe tataura nemastudent teachers akawandisa chititaura zvavari kuita kuitira ramangwana rawo. Hanzi inonzi 5.0 hameno zvavari kureva isusu aiwa regai tichidzokera kwedu kuya tinosangana muchirongwa chamangwana taakufemba bute tichikupai zviri kuitika murozviziva wani kuti panorira ngoma ndipo patinomhanyira. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Ivimbo yangu yekuti muri yese yeZimbabwe muchasubscribe kuDrewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Tell you what, guess what? Hanzi nemastudents ese ari munomu takunosubscribe. Ngatisanganei mune zvimwe zvirongwa. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu, iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga. Oh